outstanding students in these areas that are going to their certificates. Thank you very much. Right. Thank you very much, sir. Nguva yatanga takamirira yasvika nai asi takuti senguva yapera hatisha takuita kuti vakashange wachiwana nguva yekudaidzira zita remunhu zvari kupihwa kana paita zvimwe zvapamidzirwa tokutaura izvi zvakare. Right, in English language, tutanga na magamba tawanda, anechipo plus donation, magamba tawanda. Literature in English, Kazembe Tanazwa. Shona Rwafa Takuzwa. Vengere for your bichan. Mathematics. Tamara Ma Brendon. Science Wafa Takuzwa. Yeah. Like Joga Zakar. History. Badiban Wawiri. Muzawazi Abel. Na Wafa Takuzwa. Geography, Majambwa Tawanda. Geography, Majambwa Tawanda. Physics, Majambwa Tawanda. Chemistry, Matsiva Rumbitai. Like father, like daughter. Accounts. Mugabe Tendo accounts. Police. Wafa Takuzwa. Computer operations and packages.
Kuzma. Winner.
Kaboti, Wasiamadi, Asolonga, I'm going to go to the hospital.